Haleluya. Tinoda Amen. kukugamuchirai vadikani muzuva ranhasi kupurogiramu yedu zvakare yatinongokurukura nekuda kwezvajesu, tichingosheyawo zvatinenge tadzidza muvhiki rino, zvine zvatiitirawo zvakanaka, tichibatsirana pamwe chete, Mwari vachitiitira zvakanaka. Saka you're all welcome and I hope kuti munoitirawo zvakanaka. Chikuru chatinoshuvira ndechekuti after tanzwa titsvake timhanyire kuna Jesu. Ndo donzo redu rikuru kuti kana after tapedza izvozvi ngatitsvake Mwari zvakanyanya tichiitira zvakanaka. I just have a little that I want to share nhasi pamusoro the gifts of the Spirit. So I was just reading this thing this morning. Ndopa ndaona kuti ukaenda kuna 1 Corinthians 12 panotaurwa different kinds of gifts of the Spirit atinopiwa naShe. I'm just going to start reading from, okay, I'm going to read from verse 6 and then and there are diversities of operations, but it is the same God which worketh all in all. But the manifestation of the Spirit is given to every man to profit withal. For to one is given by the Spirit the word of wisdom, to another the word of knowledge by the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another the gifts of healing by the same Spirit, to another the working of miracles, to another prophecy, to another discerning of spirits, to another diverse kinds of tongues, to another the interpretation of tongues. But panyanyondiitira zvakanaka ndepavhesi 9 apo panzi to another faith. So ndokuona kuti kutenda it's not a gimmick yatinofanira kuzviita isu matiri kuti oh ndine kutenda ndiri kutenda ndiri kutenda, but it comes from the Holy Spirit. Kutenda kunotobva kuna Mwari. Pane scripture inotaura kuna Romans, I think Romans 12, inotaura kuti unto us a share of faith is given. Saka mumwe noumwe atori a share of faith yaakapiwa naMwari. Nokuti it's not possible to believe God on your own. You need the Holy Spirit to help you to believe in God. Ndopaunozoona ukada kuzobatanidza woona shoko ravo riya rinoti it's not by power nor by mighty but by my spirit says the Lord. Nekuti ukada kutarisa ukada kushandisa kutenda nesimba rako unenge unokundikana kakawanda ukada kucherechedza upenyu hwako. Unoona kuti something happens, tinongokudzosera mumashure soona kuti zvinhu zviya hazvisi kufamba. So faith is not a feeling yekuti nhasi ndiri kunzwa mushe, it's going to be a lovely day, things are going to work, and then things don't work mangwana wati mbombombo. Kutenda kuya hakusisina. But it comes through the Holy Spirit. So tinoda kuti tiende kuna Mwari kuti Mwari tibatsirei kutenda. Jesu ndidzidzisei kutenda. Mweya mutsvene ndimisei pakutenda. Nekuti Mwari mweya mutsvene ndovega vanogona kukugonesa kuti umire pakutenda. Ndainzwa someone achiparidza nenyaya yekutenda achiti inonzi hanzi faith is the substance of things hoped for. Handiti? There's things not seen. And it comes by hearing, and hearing by the word of God. But here aedza kutaura kuti hanzi it's not hearing the word of God, but it's hearing the voice of God. Ukanzwa izwi raMwari, and izwi raMwari riya, and then panofanira hearing by the word. So kuti kunzwa, kuti iwewe unzwe, unonzwa nokuda kweshoko raMwari. Kana ukaziva shoko raMwari ndo rinokubatsira kuti ugone kunzwa. Wagona kunzwa unogona ezvo kuzodhisena izwi raMwari. Saka zvatinongoramba tingokurudzirana nguva dzose vadikani kuti ngatigare mushoko. Tikagara mushoko raMwari tinokura pakunamata, tinokura pakutenda, tinokura
pane zvinhu zvine kuita nezvajesu. Saka Yeah. tikagara tiri mumushoko tinobatsirikana. Even Mwari vanonzi vanotaura within us. You'll be able to even discern the word of God. And yataura kuti as well, discerning spirits is a gift of the spirit. Saka it's just something I'm encouraging you guys. It's also something I'm working on. Kuti Mwari, I need the gifts of the spirit because you need them. Kuti ukunde upenyu hwekunamata. So that's what I just had to share with you guys, Nas, and I just hope kuti munoita zvakanaka. Ndichisiya nguva kuvadikani vangu vatipakuriro nokutipodza mberi muzita raJesu. Amen. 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 Okay. Iyo shoko rataurwa naChena is so powerful. Rabva randirangaridza pana James 1. Ndoda kutoenda ipapa. Just give me 1 minute. Saka rakati izvoni, kana mumwe wenyu achishayiwa uchenjeri, ngaakumbire kuna Mwari. Anopa zvakawanda kuna vose asingazotsvagi mhosva, uye achapiwa hake. Sezvataura naChenai kuti izvo, you cannot make yourself, you know, like pazvinhu zvaMwari haukwanisi kuzvigona wega. Kana ndoda kuva nefaith, wongoita some effort yekutsvaga faith yacho. Kana kuti ndoda kuita patience, wongeri kana wangonamwa nepatience. Hazvinambodaro mushoko raMwari. Unotovakumbira Mwari wacho zvakanyorwa pana Jakobhos kuti kana paine anoda uchenjeri, zvinotokumbirwa. Actually pane imwe vhesi kuti inosapota izvozvo, Matthew 13 verse 45, da kuenda ikoko. Saka yakati izvoni, hanzi again, the kingdom of heaven is like a merchant on the lookout for choice pearls. Imagine kuti vakaita kunge maparera, kuti hanzi anenge ukatsvaga umambo hwaMwari, ukatsvaga uchenjeri uri kufananidzwa nemaparera, kuti haungowanikwa wakagara pabhenji remuchechi, you know. Unotokumbira Mwari, like you don't decide kuti zvichangouya kana ndiri kuda mangwana nda kuita zverudo, you know. Amai nguva nerudo kwazvo, you know. Neni unoda kuita zverudo kubvira mangwana, then chida vanhu, chatanga kuda hama dzangu, chatanga kuda shamwari dzangu, uchizvirongera wega. You find zvataura naChena kuti unongodonha apa, you don't go anyway unless you ask God. Saka umambo hwavo hwakaita kunge maparera, zvataurwa kuti anoutsvaga ndo anouwana, ende ukautsvaga nemwoyo wese. And pane vhesi iri kuna Jeremiah 29, I think verse 13, kuti hanzi uyu unonditsvaka nemwoyo wese anondiwana. Mwari vakatomirira kutsvaga zvavo. Zvakafanana pane imwe game yandakamboona inoitwa kuno kuti kana iri Christmas yeye, I think kuAmerica futi vanoita yekuti vanohwandisa zvima Easter eggs zvezve, woti kune vana vavo enda unotsvaga, endai munotsvaga, zvinoiswa muyadhi zvakangoplandwa all over the show. Saka zvivana zvakangwara zvinonhonga zvakawanda wanda because zvinotsvaga, you know, neeffort yese. Kozoti zvine nungo pamwe chinowana 1, pamwe hapana chanombowana because pamwe ane nungo dzekutsvaga, pamwe anotonogara hake pasi kana kudzokera mumba. Saka ndozvakafanana neumambo hwaMwari vadikani. And plus hamene kuti sei zvakambomira sei kuti zvidaro, kuti umambo hwaMwari hwakavanzika, so zvinoita sekunge zvisina basa because munyika matinogara mune mhere, so like kuti mabasa ewakaipa ndeemhere, ukanzwa zviri pamusoro pezvese inhau nhau dzakaipa. But ukofunga kuti pane zvakawanda zviri kuitwa naMwari. I remember matestimony andinoona hobho emamuslim ari kungotendeuka just nehope dzavanenge varadzikwa naMwari, but wambozviona panews because zvaMwari zvakavanzika, zvakadzama, zvakakora, zvinowanikwa neupi ari kuzvitsvaga. Saka shoko rataura naChena is very powerful,
kuti tikamutsvaka iye anotipa kutenda kwacho, anotipa Yeah. rudo rwacho, anotipa zvipo Yes. zvacho, zvipo zvemweya zvezvitauro. Yes. Saka ndizvozvo vadikani. Hai, Amen. chokwadi vadikani, nyaya yekutenda ihombe. Tikatarisa shoko raMwari kuna Matthew chapter 17, Jesu achitaura navadzidzi vavo vachiti izvoni, ukangova nekutenda kadiki diki kanoita mabasa makuru, unototi kugomo ibva uende uko, nokuti wangoonako. Zvachitaurwa naSidhorani kuti izvoni zvotokumbirwa, zvichiwa hazvigoneki. Zvinhu zvomweya zvamamuchitaura zvazvo kuti zvinhu zvomweya zvihombe, zvakavanzika, zvinodhora. Saka kana ukasangokumbira kuti Mwari ndipewo kutenda, ndigonewo kutenda kwakutenda, iwo zvakangooma kuti ugotenda kuti Mwari vacho vari kuwo usinambovaona. Asi ivo Mwari vakangotigone, vakangotipa kutenda ikoko, zvedu zvinotoenda. Tikaverenga shoko raMwari kuna Hebrews chapter 11, painototi hanzi hazvigoni kuzovafadza Mwari vacho kana pasina kutenda. Saka tikatovakumbira tobva zvatotiitira zvakanaka, ivo ofadzwa nekutenda. Pane nyaya yandoga ndichingoverenga yaElijah igara ichingonyorwa kunzi Elijah anga ari munhu akangoitawo seisu kudai, aitofema, aitofamba, aitodya, aitoita sei, but aingoti akangotanga kudeclare zvinhu zvotoita, asina kumbonamata, asina kumbotaura nendimi, asina kumbotsanya, asina kumbodi, kungotaura bedzi. Saka izvozvo zvikavawo matiri, so Mwari vanonzwa kuitirwa zvakanaka, kuti vari kuita sezvatinoitawo isusu kuno kungotaura zvinhu zvotoitika. Saka hativavarei kudi kunamata kuti Mwari tipei kutenda, kana kasipa, kana papasina ngakatovapo kuti zvangu zvidi zviite, zvinhu zvomweya zviendeke. Hallelujah. Wow. Ndoda kungotsinira pataura naSichi pekuti Elijah anga ari munhu akaita sesu, hanzi aingodeclare zvinhu zvoitika. Saka ndangofunga kuti pane nyaya dzandakambonzwa zoti munhu anotaka kushandira kambani, handiti pamwe anoti anga ari pasi pasi, and then pamwe haana kana education inomboshamisa, but nekuda kwokuti ari honest, ari hard working, anoshanda akaperera, bhosi wacho anenge achizviona zvese izvozvo kusvika amisa pamusoro-soro. Saka pane imwe nguva yekuti munhu anopromotwa sacheve kuti bhosi iye anomutrasta kuti anogona kuenda kumhiri kwemakungo, omusira kambani, omusira makii emba yake, omusira makii emota dzake dzese. Hapana chinhu chinovigirwa kuti tikazosiya pakashama pamwe zvinozoshayikwa. Pane vanhu vanotrastwa to that extent. Saka ukama hwedu naMwari ukasvika ipapo adikani, tinoita zvaita Elijah izvozvo, kuti unongodeclare zvoto, you know, kuti you don't need kumboshauta uchimbotanga kwira nekudzika uchidii. Pane nguva yanotoziva kuti Mwari vari kuti zvakati, in this situation you understand and you are able to hear will yaMwari according to that situation iripo nguva iyoyo. Saka ukama hwedu futi it's so important naMwari. Apa ichokwadi chamataura kuti izvoni kuti tizova ukama naMwari kunyanyoverenga shoko tonzwa kuti Mwari vari kuti kudii, kuti Mwari vari kudei nesu, toita totenda padhuze napadhuze. Zvamataura ichokwadi ichocho, kuti kana tiri kure nawo hativerengi shoko, hatinamati, hatiti sei, unogara uchingokoko kumashure, vamwe vachiita mamaneja, vamwe vachiita takudi. Saka tikanga tiri padhuze neshoko tichinamata tichinzwa, ivo Mwari vanotozviziva kuti gai tudai, wotoona watoo pane imwe nzvimbo wakutongotiwo ukangoti shoni hakuna zvakadai zvotoita, Mwari wototi hatibatiranei kandi vamwe vedu. Saka Mwari ngavatiwanire nyasha tide zvinhu zvavo, zvinodhura zvinhu zvavo, but tongozvida. Zvinonetsa kuverenga shoko, rinonetsa mukataura zvechokwadi, kunamata kunonetsa, kudii kutsvaka Mwari wacho kunonetsa, zvese. Asi Mwari vakatigonesa. Saelijah. Taurei, ndangofunga Colossians 3 anotaura kuti whatever you do it heartily as unto God and not as unto men. Saka Mwari vakatibatsira tikanzwisisa, when we have those gifts of the Spirit, tinogona kuita zvinhu kuna She and not as unto men. Because ukada kuita as unto men, unogona uchiexpecta a thank you, yeusauya a thank you, mwoyo wako unourayika.
But when Yeah. you do it as unto the Lord, tinobva radzotaura the second verse inotaura ichiti, knowing that of the Lord you shall receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. Saka zvinotibatsira kuti zvatinezenge tichingoita kana tamutsvaka Mwari uyu takumuraramira iye, kana tichiitira Mwari vanokupa mufaro wacho, even the thank you hautomboitsvage kubva kuvanhu, nekuti unenge uchinzwa kuti zvawaita Mwari vazviona and he has acknowledged it, because chauri kushuvira ndechekuti Mwari vari kuti kudii nokuda kwangu. Saka dai Mwari vakangotibatsira shuwa vakatiitirawo zvakanaka. But like Sis Doreen said, hanzi it is for God to conceal a thing, and for the sons of men to find out about that thing. Mwari vanovanza zvinhu zvavo, but it's up to us kuti titsvage zvakavanzika zviya. And like Sis Chipo said, we can only find it by seeking him in his word. Yeah. It seems like tagumira pano vadikana. I hope kuti maitirwa zvakanaka. Saka tangoita zvisina mboreba-reba kuti musazoneta mukanzwa short message inogara musoro zvikarebesa vanhu zvinokurumidza kubuda. Saka sechipo munokwanisa kunamata nemuchivhara. Yeah. Tinamati, tinokutendai Mwari wamasimba ose. Tinokutendai muridzi weupenyu. Tinokutendai changamiri. Tinokuongai baba vedu vakanaka nokutendeka. Tikutendai neshoko rakati pakati pedu rokutenda. Mwari wamasimba ose kuti tipeiwo kutenda. Tipeiwo kutenda. Kune anga asina. Kune anenge achisvuvira kuda kutenda obva azvisiya nokuti anenge achizviita ega. Saka Mwari tinonamata manherano. Tese tipeiwo kutenda Mwari vekudenga, kuti zvirege kutiremera, kuti kana taakuita toita zvinokufadzai. Tanamata manherano nezita raJesu, tichinamata kune muridzi wekutenda. Tipei faith mukati muupenyu hwedu Mwari. Patinofamba tifambe tiziva kuti Mwari vedu makatinakira, zvinoita kuti tizive kuti muriko. Kana tisina faith tinongoti fambe tadonha, fambe taregedza. Asi kana tiinayo tinoziva kuti muriko muitirwe zvakanaka. Ndanamata navese vari kunze, vamwe vanga vasina vachitotambura nokuti wotenda sei. Asi taakuziva kuti tinofanira kukumbira kwamuri kuti mutipewo kutenda Mwari wamasimba ose. Maita henyu manherano neshoko renyu rine simba, ngarigare matiri. Tirambe tichiverenga shoko tichinamata kuti mutiitire zvakanaka. Tinokutendai manherano kuzita nemuropa raJesu anoshamisa. Amen. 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 Tinotenda vadikani nekuzonzwa kwamuchaita pamuchaona vhidhiyo ineyi. Tinoonai next week. Muve nesvondo rakanaka. Bye bye. Amen. Bye.